Oh, tongo kuza. Yetina wina yere bazang. Yetina wina yere bazang. Yetina wina yere bazang. Merwa, tore jinsu. Tiripi. Tuje busy. Chichaitika. Chi? Tafarigwa. Paregwa. Ni mvura. Hi people. Guys, saka pashaita zvokuti tiudonotora mabricks. Anditi tinotora chimerwa mabricks. Yes. Saka shira yacho unodarika nekunoku. Bona isatosiya mota uko. Because haipindi panapa pakata pagwizi. Saka mota yanyurira apo rori yatahaya kuti tinge tasengerwa mabricks. Bricks. So izvozvo vanhu vauko kumhiri uko kwavari kutema miti kuti vanhu vakwanise kuisa apa so that tosengerwa zvitinha zvedu 2000 zvingani 2000 saka mwana masiyanani handizivi kuti todi handisandaziva mama pedza zviya zvekugadzira wosafa ndatokufore mama saka bhera ratoda muna kuriwazve bhera muna kurirwa taridza bhera tikatoti vanhu vanga vachiti vari padhuze mache mukaona nyari peyo katabva mwana wanyuya tatoti ngatiende nevanhu vese yo saka guys zvikuitika zvokuti tatoti navanhu ngatiendei tese tobatsiranepo because at the end of the day koti inini mairuva Birida Babaruva na George mwana wa Madam ave tati anditobatsirana kuloadha zvitinha zvachona because tikuda zvitinha by kitchen yaifana kunge tanga nhasi but zvitinha papa asina nenhau yekuti futi asina futi transport saka vatouya izvozvi hino hatisi kuti tichabudirira here transport yedu ndo iyo yamuri kuona yapinda mugwizu mairo tobudirira saka katigona kana zvarambisisa hazvo kuda asi yangada kutanga kuvaka mangwana makuseni kana zvarambisisa pane mumwe yakambenge yambotaugwana naMadam handizivi kuti anzani handivazivi vanga vambotaurirana navo kuti vagosenga pachikuku kwedu kumubhadhara futi kamunhu wacho ipi mari yacho hapana kwose kwakapiwa bhajeti yekunzi zvitinha plus roi chotobvisa shangu kuti tivambuke kwizi
Nikanitoke key yangu. Unodaro ubva usina na key nemwa ugoti kwaitei. Uri gona tatotega tuye izvozvo. Tinowina here posta. Mairuva kwederai. Tinowina here. Pane pandobaya here nai. Ndobaya papi. Tinowina here posta. Nozvigame noti tinowina here. Imishiji. Tinowina here. Andi. Amendo tinowina here. Amendo tinowina here. Amendo tinowina here posta. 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 Mairuva. Asovata munhu kuzi. Anzi zviwe kwatiri. Tinowina here posta. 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 Kwakaita. Toti tondokweva. Oh, tongokuza. Tinowina here posta. Tinowina here posta. Tinowina here posta. Pasure pevhiri apa hapasi kuda mamwe rapa. Zvakaoma saka ndizvo zviripo guys. Kudzosera ndiwe vanhu. Nhasi tatombosiya basa pazhira. Kuitira kuti isusu tinge tichisenga zvinazvo uye nekuti hatisina zvitinazvo kicheni nezvetoilets. Ndizvo here mairuva. Moti kudi? Moti? Sure. Oh.